Kaziwai, uye tinokuchinga midzai kutsvakurudzo yeCupid. Tinofara kuti munoda kupinda uye kugovana pfungwa dzenyu nesu. Mune dzimwe tsvakurudzo dzatakaita, madzimai akatiudza kuti vangada chigadzirwa chavangashandisa kudzivirira zvose HIV nepamuviri. Zvigadzirwa izvi zvinodzivirira zvinhu zviviri kana zvigadzirwa zviviri zviri mune chimwe chete zvava kugadzirwa navatsvakurudzi. Zviviri mune chimwe chete nekuti chigadzirwa chimwe chete mudzimai anogona kushandisa kuitira kudzivirira HIV nekuronga mhuri panguva imwe chete. Kuronga mhuri ndipo paunenge uchida kuronga nhamba yevana vaunoda kuva navo kana kutaramutsa pamuviri kuitira kuti pave nenguva refu pakati pavo. Zvigadzirwa zviviri zviri mune chimwe chete zvinogona kubva pane zvigadzirwa zviripo nechakare zvakaita semapiritsi kana majekiseni kana kuva nezvimiro zvitsva. Vatsvakurudzi vari kugadzira zvigadzirwa zviviri zviri mune chimwe chete izvi asi zviri mumatanho akasiyana ekugadzira. Pfungwa dzose dzezvigadzirwa zvitsva dzinotanga nezvimiro zvekutanga zvezvigadzirwa zvoongororwa kuburikidza netsvakurudzo mumaraboritari zvisati zvaongororwa kuti zvinoshanda zvakanaka zvakadini kuchengetedza vanhu. Zvinozowanikwa munharaunda mushure bedzi mekunge zvaonekwa kuti zvinogona kuchengetedza vanhu. Zvakada kungofanana nekuenda mberi nechikoro. Zvigadzirwa zvitsva zvinotanga nekukireshi zvisati zvaenda kupuraimari nesekondari, A-level uye pamwe nekuyunivhesiti. Zvigadzirwa zvichiri kwekutanga kweurongwa hwekugadzirwa zvichiri kugadzirwa nekuongororwa mumaraboritari uye zvinogona kunge zvisati zvakukwanisika kushandiswa nevanhu kwemakore mazhinji. Sekutorawo nguva kunoita kufamba kubva kukireshi kuenda kuchikoro chepuraimari nekuyunivhesiti. Zvigadzirwa zvava pedyo nekwekupedzisira kweurongwa hwekugadzirwa zvinogona kuwanikwa munharaunda dzedu mumakore mashoma. Mungangoda kuziva chikonzero tiri kukubvunzai pamusoro pezvigadzirwa izvi iye zvino. Kana zvigadzirwa zvichiongororwa, vanhu vanozvigadzira vanogona kushandura zvimwe zviumbwa kuve nechokwadi kuti vanhu vakaita semi nevamwe munharaunda yenyu vazvifarire. Vanogona kushandura zvinhu zvakaita sekukura, chimiro, mishonga iri mazviri, kuti zvinogara nguva yakareba sei uye kuti zvinonzwika sei kana zvashandiswa. Kuve nechokwadi kuti zvinozadzikisa zvinodikanwa nevanodanana. Tinoda kunzwa imi nemumwe wenyu zvamunofarira uye kusafarira nezvazvo. Munozova vagadziri pamwe chete vezvigadzirwa izvi nekuti tichagoverana zvamunofunga nevatsvakurudzi vari kuzvigadzira nekuzviongorora. Zviumbwa zvezvigadzirwa zvinofarirwa nevanopinda mutsvakurudzo yeCupid zvichabatsira pakuita sarudzo pamusoro pekuti zvigadzirwa zvingagadzirwa zvakaisvonaka sei. Vatsvakurudzi vanoda kuziva zvamungataure sezvo vachida kugadzira zvigadzirwa izvo munhu sedunga munhu nevanodanana seni vangafarira kushandisa. Tsvakurudzo ino inonzi CUPID nekuti tiri kuda kuziva zvamunofarira nezvamusingafariri pamusoro pezvigadzirwa zviviri zviri mune chimwe chete izvi. Pazvigadzirwa zvatiri kutarisa pano, madzimai ndivo vachange vachizozvishandisa. Asi tinoziva kuti nhengo dzose dziri mbiri dzevanodanana dzakakosha pakuita sarudzo yekudzivirira HIV nepamuviri. Uye kuti zvigadzirwa zvipi zvingashandiswa. Ndicho chikonzero tichida kuziva zvamunofunga muri vaviri. Iye zvino tichakuratidzai kuti zvinotaridzika sei uye kukuudzai zvishoma pamusoro pechimwe nechimwe. Chimwe chigadzirwa chaizove chiri mapiritsi anomedzwa nemudzimai. Piritsi rekudzivirira HIV nekuronga pamuviri raizotorwa nguva nenguva. Maizotora mapiritsi ekunwa kwemwedzi wose kubva pakiriniki yemunharaunda kana kufamasi. Uye kuti nzira ishande, mudzimai aizofanirwa kumedza piritsi rimwe. Hamaizosungirwa kuti mudye musati mamedza piritsi. Chimwe chigadzirwa iringi inopfekerwa munhengo yesikarudzi yemudzimai. Mishonga yekudzivirira HIV napamuviri pasina kurongwa iri mukati meringi uye inobuditswa zvishoma nezvishoma mukati menhengo yesikarudzi yemudzimai. Maizopiwa ringi pakiriniki uye moratidzwa namukoti kana chiremba
kuti munoipfekera nekuibvisa sei imi pacheni. Kupfekera ring mudzimai aizoijanya nepakati ichiita chimiro chenamba ya 8. Kwava kuisundidzira mukati menhengo yake yesikarudzi nechigunwe chake. Nhengo yesikarudzi yemudzimai chinhu chakavharika chine muromo wechibereko pazasi pechibereko. Saka ring haizofambi kuenda kumberi kwemuromo wechibereko. Mushure mekunge ring yapfekerwa, madzimai mazhinji havaizoinzwa zvachose. Ring yakagadzirirwa kuti ipfekwe nguva dzose. Unogona kusiya ring yakapfekerwa zuva rose, mazuva ose, kusanganisira nguva yekutevera, yekugesa muviri nebonde. Mushure mekupfeka ring kwenguva yakatarwa, mudzimai aizoibvisa uye opfekera imwe itsva. Mhando dzezvigadzirwa zvinotevera zvaizoshandiswa nekuzvipfekera munhengo yesikarudzi yemudzimai zvobva zvanyungudika muchinguva chipfupi mushure mekunge zvapfekerwa. Ichi chipfekerwa chekunhengo yesikarudzi yemudzimai chakaita sepiritsi. Chipfekerwa chaizoya chiri mubhotoro repurasitiki. Maizobvisa chimwe chete kubva mubhotoro uye mupfekera munhengo yesikarudzi yemudzimai uchishandisa zvigunwe. Ichi chinamirwa chenhengo yesikarudzi yemudzimai. Chaizoya chakaputirwa chimwe nechimwe. Kupfekera chinamirwa, maizochipeta nepakati, mochiisa pamuno yechigunwe, mochisundidzira mukati menhengo yesikarudzi yemudzimai. Jekiseni raizenge rakafanana neayo amunogona kunge makambopiwa kumashure kuitira zvimwe zvikonzero apo pamunoenda kukiriniki kana nzvimbo yezveutano uye mukoti kana chiremba opa jekiseni. Nekuti iye zvino maona zvigadzirwa zvose uye kuti zvaizoshandiswa sei, tichakuratidzai zvimwe zviumbwa zvezvigadzirwa izvi zvakaita sekuti zvaizoshandiswa kakawanda sei uye kuti zvaizonzwikwa sei panguva yebonde. Tinozokubvunzai mimwe mibvunzo pamusoro pazvo. Hapana mhinduro dzakashata kumibvunzo. Ndimi vana mazvikokota pamusoro pekuti imhando dzipi dzezvigadzirwa dzamungazofarira kushandisa uye kuti ndezvipi zvinhu zvamungafarira uye kusafarira pamusoro pechimwe nechimwe. Munogona kusafarira chero chinhu, zvakanakisa izvozvo. Rangarirai kuti zvinonyanyobatsira kunyanya kuvatsvakurudzi kuziva zvamusingafariri pamusoro pezvigadzirwa izvi kuitira kuti vagozovandudza. Tinotenda nenguva yenyu uye nepfungwa dzenyu dzamuri kutipa. Tatenda.